Taura itinzo. Pamusoro yechangamira. Karaso sisi. Pamusoro yechangamira. Indoda kuti wakachena nemurume ati achiri kundida here. Ndaibhadhara unotamisira nguva yangu akaita. Murume uyu. Shamani, anzoti kundida here. Taurisa Gombera parume. Taurisa. Amai nase. Wakuvaita amai manje. Aiwa. Asi mukadzi wako here? Asi mukadzi wako. Chii chako? Yanga girlfriend. Chiombera. Girlfriend yako zita rake unoziya. Iyo Taurisa Taurisa mani wewe. Uyu Clara Gono. Tukuti Clara Gono akansero. Mukuzinzwa naye? Sumuka chamani. Enanogara kusero. Kana wakuda uzu, kana wada utaura uzu. Wozita tutaura tisekerere. Clara Gono akangasiri mukadzi wako. Akangasisiri mukadzi wako. Angasiri mukadzi wako. Angati chii chako? Clara Gono ihore rako. Anga ihore rako. Anga girlfriend yako. Amai. Ze. Nyaya ndavhunduka. Dare yakanyorwa chinzi chikumbero. Kari bude pachena. Amai munhu muri muonyero. Munhu chokwadi. Ndakatsvaka zvapupu zvinowanika. Anga muri muonyi. Kwamakore mangani. Wozomuona muri mabudisa zvinhu kuti hure. Harina kureruka. Pamusoro yechangamira. Ini ndaigara kumadziva. Madziva township. Chigara kumadziva kudaro ndaifambidzana nemunhu. Mamwe murume wenyere. Ndanisina murume. Mamusina murume. Maifambidzana naye. Eh. Sachikomba ichi. Sokara. Samuna kudirwa pachena. Nechikomba chenyu. Ipapo ndinofanira kuti pajeke. Ndabudirwa pachena nechikomba chenyu. Mauya nani amai? Mauya nani? Anasisi wangu asati vasvika. Anasisi wangu asati vasvika. Kumusha kwa muno kuziva here. Paul. Ndokuziva. Makakuenda. Makaita zvinodiwa. Mabvisiro atsvakirai kunombonani? Handina. Hamuna. Alright, sipo wabudira pachena. Ndangotora kuti ndini saura wako. Ndada kuti ubudire girlfriend yako pachena. Ndizvo zvakati. Pauri Clara itagesa maoko. Aungoramba chete. Kulisa shere nacho. Kulisa. Ndasaura wako kuti uyaziye pachena. Wozinozoitika manje ka. Ana atezvara kumwe angazoya wakutema pfuma. Tinoda kuti pave clear. Mtemo unopfugama apo utaura Upe mhosva dzake. Ndakurambira zvakati. Kudzaburuka mufana wangu. Upe mhosva dzake. Clara ndikurambira ichi nechichi nechichi nechichi. Kuitira vamwe vari muno. Shedzera. Clara, ndiri kukusira. Kwese nyakwa taisangana mabooking. Muchihure chatange tichiita. Mameseji andaibata mufoni mako. Uchinyeperwa ngemunhu kwaye. Tinoti neshereni. Why nani? Anasisi wangu asati vasvika kubva madziva. Pasawa. Ko baba wako hauna hapana baba wako here kana sekuru. Vape Samuel. Vape ngishireni. Alright. In other words, vana baba nyaya. Naye ndilo. Izvi ndizvenkomana musikana wakurambana. Tangoti zvitozi pachena. Musazoya muno muchiwestera nguva akamuita nyaya idzi. Tinoda vanhu vane vachisana vana kasi pane tinoramba tirimo. Idzi nyaya idzi kwakutanga nemasubbook festivals. Mozove makapanana nhumbi here. Hamuna pana nhumbi. Ndumo chinonzi ndumo chiya. Ndo chine basa ndopaunoklema kuti ndakawesterwa nguva. Munozvita zvinhu zvisina basa asi dai ezvino zvaakushanda. Taiti iwe uyu ka aionekwa nevamwe vanhu asi nenhau yokuti ona zvazvaita izvi wakamuwesera nguva dai akaonekwa nangana izvozvo iwe kwamupedzera 5 years. Ndo basa rendumo kuti ukleme zvakadyiwa nekwata kwata. Mazvinzwa sisi murongo ikauka
andiri kuizwi rakaoma iro rinonyorwa kuoleta yeweti rinobva rachinjwa ronzi iva nerudo kwezvenzugure. Ndinoda kumbodzokera kumusikana. Uri kutenda here zvataurwa nemurume uyu kuti wanga uri hure? Ini nasiri hure kosi munhu ndaigara kumadzira ezvaakandidhambira kuGlendale. Zvinhu zvangu ndakaita zvekutochengetesa mesi. Auchandida chindipa mari yekuti ndikwanise kutsvaga mota ndidzokere kumba kwedu kumadzira. Akati haasi kuita izvo zvaakwanisa. Saka ndakasvikawo muno mudare. Ndiwe wakatora here uyu kubva mumadziva kuendesa kuGlendale? Hure rakwe? Inini Wandinzwa point yangu? Ngati ndiwe here wakatora hure rako kubva kumadziva uchirichinja kueresa kuGlendale? handisiri. Ndiwe uno rimwe here zuva rawakabva hure rako raigara kumadziva? Uno rimwe here zuva rawakabva iwewe uchiteera hure rako kuGlendale? Indotogara Glendale. Uyu akauya kuGlendale akasvikira mubamani Kumba kune kwagogo panolojawo. Panolojawo. Pamusoro wechangamire. Antobazi ngozi asika pembebulu yakaskocha. Noramba musha mushinyarare. Musikana wako iwe abva kumadziva auya kuGlendale adeti wakaita sei iwewe? Auya abva kumadziva yakona badi muchihure naye umwe chimushanyira. Ndamushanyira. Wachimudzero kuti chigozi chihure chibaviri pawairara naye wewe waibhadhara. Amen. Waibhadhara mari pachi. Aitoda $20. Chibvawamira ipapo. Iwewe waiziva here kuti munhu wauri kuita naye mwana womunhu? Ati waiziva here kuti munhu wauri kubhadhara $20 mwana womumwe munhu? Ichocho ichokwadi ndinozoti mwana wichi umwe munhu. Asi mukati wakanga wakatenderwa here kuvabereki vake uyu kuti aiwa wangu mwana akubhadharisa unofanira kunge zvako uchimupa mari yacho wanga usina? Zvino isi tiri kuti unomhosva okane nedare kana chinge rane matongero akadai. Alright. Ndino ndinzwisisa kuti Imondo yefozo kugara nemukadzi. ina ndagara naye. Aiva. Waita bonde nemwana wani. Wemune. Chumuisira yenye mumbe yake botsi. 3. Aka 4. Kapo. Kumadziva Naye. 2. Kuglende wenda kapinda. ngomira iwe shamwari Yo shamwari. Tuda udzwa masaidhesi. Kana ukarara mwana womudzi kawani imhosva. Wazvizwa here? Imhosva yekungozvitsvaki kuti wakarara nemwana wari. Amen. Muisire mumbe yake botsi. Afana wewe. Iyo mwaka wakuja mumbe 3 nembudzi 2. Chimuisire mumbe mumwe chete nembudzi chete. Sisi. Mari? Andrea chinodzoka kwandiri kwesiko nezvezvananga chinhu yabosi kuti iti Ndaibhadhara chifambi chake ndaimbhadhara handizivi kana iye achimbonzwisisa kana achinge chimotera bami pamaibhadhara chichanga chaiti taisangana mune masangana badimanda aiwa hari right kunza wako right kasi iwo waizobhadharirei waibhadharirei chichawanyonyoda stereki waibhadharirei iwe waibhadharirei chichawanyonyoda stereki kuti ubhadhare waigona kungobuda kuti hasha ini zobhadharisa nati nokuti hapana anenge asinganakiri izvozvo ndati aiwa pinda mubvunzo wangu iwo kwawakazoona kuti kuijokizwe sure that is uyu anganga asinganakirwe nazvo zvanazo zvebasa kasi aida kunakirwa ndiani ndiwanobhadhara kasi uyu anganga ana attachment manje akuti murume wangu umwe wasingatinge chikafu aisichondora zinto zvinatiko siku munhu iyeye kuti urambodzokera anenge akageza mani anenge akageza saka waibhadhara kuti atengese
saka mombe yako inonosaini without question waimiti na chinhu chawaida kuti uzorara nacho chiri smart. Ine ndiyobva ndadzokera kwauri ndichii. Endawo. Ayo wangolanzwa nditaura. Ini ndanoda kuti udire pachena kuti isusu pawaibhadhara hapana chatakaona. Tatisipo. Ende hatigone ungave nechimwe chinhu chaungaburitse chingatiratidze kuti shuwa mwana waibhadhara. Receipt. Ndokamwana achibvisa zvese zvinoita vamwe mahure zvezvi ndikukechesa ndikudai zvezve vachivhenekwa nemunhu ukaita uponza kamunhu ukaita wamwana pai ayo chagara toteerera nebasa wamwana pai ndakasangana naye kuchikwechi pamusara aite pai mbava wazasi kuti anokechesa kwandiri muisemza 7 April angavaine munhu mombe yake ina 250 mbudzi 50 $300 Zanone $300. kugara kwandikuita uglendio zvinhu zvangu ndakaita zvekuchengetesa nandifungoti atichagiwa kana mota sisi akukubhadhara ikasaka muchiteta Akubhadhara kana mari yauya munongo makauya makatora mari yechimunhu. makudzokera kumba mucha kwanyu makudzokera kwamadzi chimbotsigayo sumukaima pamwe wawe Munoya 7 tora mari. uya